Maswera, maswera sei, maswera sei. Kwese kwamuri matima nenyika maZimbabweans. We are family. Njemwe nyaya ndinayo panapa nyaya inosiririsa zvikuru. Nyaya iri kuitika kune mapurisa edu, mapurisa eZimbabwe. Mapurisa haasi kunyatsoremekedzwa kodzero dzavo nehurumende. Hurumende iri kutadza kunyatsotengera mapurisa zvipfeko zvaka naka zvipfeko zvokuti vapfeke zvokuti vakwanise kuita basa ravo nemazvo. Hurumende inoshandisa mapurisa nguva nenguva kunzvimbo dzakasiyana siyana, asi inokanganwa kodzero dzavo dzokuti ivo pachezvavo vanenge vachida kunge vakasimirawo zviri yaoti. Makaona mufananidzo yatiri kuonapo yemapictures akasiyana siyana yemapurisa. Imi vanhu munoona mapurisa atirosangana nawo dzimwe nguva murodhi, zvipfeko zvavanenge vakapfeka kana bhutsu, zvinhu hazviratidze kuti munhu anoshandira hurumende. Saka ipapo panhu pari kurwadza sitereki vanhu veruzhinji nemamwe mapurisa kuti aiwa hurumende dai yachinja yatengera munhu wese zvipfeko nguva nenguva kuitira kuti mupurisa aratidzike. Asi nenhau yesituation irimo munyika, munoziva madzangu kuri situation irimo munyika kuti yakatoomera munhu wese, yakatoomerawo futi hurumende yacho. Makaona mapurisa achiposta zvipfeko zvakadai so, which means ivo pachezvavo vanenge vachitozviona kuti uyo achaziviwo muraramiro wavanga vakajaira wokuti vapfeke bhutsu yakadaro so, vapfeke hembe dzechipurisa dzakadaro so. Iyo hurumende iriyo inofanira kunge ichisupplya, ichiprovider zvipfeko zvakanaka kune mapurisa. Saka hama dzangu toti ngaticheme pamwe chete nemapurisa edu, vakangofananawo nesu, vanhu vakangofananawo nesu. Saka tinokumbira kuti hurumende ipindire kusave nemupurisa kana mumwe chete zvake anenge achifamba nebhutsu yakadaro oro nehembe dzakabvaruka. Bhutsu yakaboka boka pasi, unofamba sei chokwadi? Kana makaionawo chokwadi kana mvura ichinaya oro kapinda kana muteleti, unotorwara kana kutopinzwa nemajemes ototanga kutorwara. Dzimwe hembe dzacho zvipfekwa hazviita kunge hazviratidzi munhu uri presentable pamberi pevanhu semupurisa anoshandira hurumende. Takatarisa futi zvimwe motokari chaidzi mapurisa, at least even yamabhasikoro ari nani kana motokari, kwete kuti mapurisa ashandise ngoro dzavo, ngoro dzemombe vange vachishandisa kutakura zvinhu zvavanoshandisa pamaroad block. Hazviratidze professional, zvinoratidza kuti aiwa hurumende ipapo iri pakoniwa. Zvinoratidza kuti nyika iri kungomhanyisana nezvezvimwe zvepolisi, but on the ground iri kutadza kunyatsoita zvakanaka. Hatisi kuzoti nyika pairi kuitira kuti iri kuitira macitizen ayo zvakanaka nemamiriro akaita mupolice force yedu. Aiwa, izvi hapana zvakanaka zvakadaro zviri kuonekwa zviri mupolice force. Tienda futi pawe even yamukata saimwe kamba dziri kuonekwa mukamba, vanhu vakagara muzvidhina. Mupurisa akagara pazvidhina chaipo here achinyora dhoketi? Aiwa, hurumende yedu inofanira kupindirira, inotomaziya mapolice station ese akadai. Hazvifanira kunge zvirimo muZimbabwe kana nezvino upfumi hwatinawo, upfumi hwatiri kungoona huri kutambiswa, mari dzatiri kungoona dzichitambiswa, vanhu vachingotengera vamuwane mota, asi vachisiya mapurisa kutadza kutengera namapurisa kana zvokupfeka kana bhutsu dzokupfeka. Asi munhu anosarudza kuenda kunotengera vanhu vasina kana basa mota, uchitadza kuti kuona kuti vashandi vedu hurumende vasimira. Zvinova zvinorwadza zvikuru nemazira atireta nyika iri kuti awo nyika iri neupfumi, asi upfumiwo huri kubiwa ende mapurisa ari kutorerwa simba iroro rokusunga nevezvepolitics voudzwa zvokuita. Zvinova zvinorwadza zvikuru zvokuti mapurisa anofanira kunge achishanda nebasa ravo asingatye vanhu vepolitics. Aiwa, ipapo hama dzangu, zvinhu zviri kurwadza maZimbabweans akawanda. Inhau yandati pakurire tinzwe tese pamwe chete inhau iri kubuda munhau dzakasiyana siyana nemumasocial media, asi vanhu vari kurwadza neupenyu hwekurarama mapurisa edu. Apa ndivo vanoshandiswa futi kuti vanorova vanhu nevakuru vavo, kana pane zvaitika vanonzi mhanyisai vanhu munorova vanhu kuti vanetsane nemacitizen. Aiwa, izvi hazvina kunaka. Mapurisa anofanira kunyatsoonekwa kunzi kodzero dzavo
dzakanaka dzakachena vakapfeka zviri presentable pamberi pevanhu kuti vaoneko kunzi aiwa mapurisa anoshandira hurumende ndatenda andovimba mazimbabwens muchava nezuva rakanaka ndotenda nokusubscribe kwamuri kuita ndotenda also kuti murambe muchiona mavhidhio zedu nemaaudios muchamaterera muchimaita repost and muchiramba muchisubscribe nokushareawo mavhidhio edu tinotenda chose nerutsigiro rwenyu rwamuri kuita kune chano inei kuti ikure zvairi kuita ndotsigira vamwe vari kutumira mari vamwe vari kutumira magadgets akasiyana siyana ndotenda thank you so much nesapoti rwenyu rwamuri kuita Mazimbabweans, you are a superstar.